yangu haisi confession hayo, asi yakamira yakadai. Ndinoda kubetserwa. Ndaita dambudziko neneighbor wangu. She is married and I'm not. Inini I'm 23 years old and going to college. Neighbor ane murume wake hake. Hama dzangu neighbor anokumbira hake iyeye, zvekuti pawiki anondikumbira mazuva akateedzana, ongojamba kana 2 or 1 day. Anokumbira kubva nyama yekubika. Mind you, this person is married. Murume anouya maweekends. Hupfu, sugar, salt, madomasi, cabbage, salad, carrots, cooking oil, spice, roiko, safe. Hanzi ndinoda kusoka mashits angu. Guys, kana usina safe unofa here, ndibvunze vedare. Ungatadza kuwacha negreen bar here. Anokumbira mushonga wemutoilet, mapotatoes, chingwa ende haanyare. My first days ndaiti she will stop, but no man, ndasvika pakuneta. I used kuti kana domasi rangu raperawo zviye zvekuti kwasviba, ndoti rega ndimukumbirewo. Aindipa hake, but not pese guys. Zviye zvekuti ndapererwa, but ndakazoona kuti ndikapererwa nemadomasi, rega ndidye zvinhu zvakadaro. Handidi ndichiavoida kuti iye auyewo kwangu, but hazvina kuchinja. Guys, ndaneta nokukumbirwa airtime. Stay soft, handy end, zvinhu zveluxury, veukama ndaneta, ndodii zvinhu zviri kuitika izvi guys, help me. The other day ndakanzi ndokumbirawo oil yako yaunoisa mumafuta ako. Guys, zvinhu zvinokumbirwa here izvozvo, nhai aiwa, ndabho, then kune vachabatsira. Ndandasirira kukumbirwa gas, but rangu rapera, but panopera rangu ndonanga straight kunofila. I avoid zvekuti ndipowo izvozvo. Ndokumbirawo kubetserwa guys kuti ndinokwanisawo kudhila sei nemunhu akadai.